akure kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku huri kupera kwakuda kuedza usacheme kurumidza mutevere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera ndabvunza kune mukani ane rwiyo rwekushinga ngekushinga ndinokana hondo ichapera musacheme mutevere dakara basa rapera tinoziva tine chipo kuti takurira ndabvunzazve pasi zuva zvese zvakandipindura nguva iri kundopera Jesu anouya musacheme zvioniso zvezviri kutinyewera zvisikwa zvese zvinoda turimborira tiri pedyo nekumusha kunofadza kutondera chifarai vafambi isaiwo kutya musacheme tisangane apo kusina kuneta zviedzozvo zvakapera tasvika kumusha musacheme tisangane apo kusina kuneta zviedzozvo zvakapera tasvika kumusha zviedzozvo zvakapera tasvika kumusha. Ukaona kusikwa kwatakaita, ndoda kuti ndingotaura pakusikwa kwatakatoita sana mai nekusikwa kwakaitwa na baba. Zvinobva zvatokutaridza kuti sei tine musiyano wakadaro. Vana mai tongotanga tichiti vana mai vane menstrual cycle, handi tinozviziva kaizvozvo. Reproductive cycle dzedu dzatingori nadzo, vana mai tikatora kuti munhu ano cycle yake ine 28 days, tichingoti average, vamwe vane 21 day cycle, vamwe vane 35 day cycle, zvinosiyana nditika. But tichingoti on average toti munhu ane 28 day cycle. Pa 28 days munhu pamwe anogona kunge achitevera mwedzi mazuva kana kuti 7.
umwe anoteera mazuva 5-7, ngatitore kuti munhu ari kuteera mazuva 7, handiti ndizvozoka. Saka mazuva 7 aya hapana chiri kuita sei nai, hapana chiri kuitika. Tochizoti pamazuva ari kuteera acho, kozi madzimai vane mahomoni, tese tinawo mahomoni, but anogavhena cycle iyi tine mairi atinonyanyotaura nezvavo. Saka munhu paakuti paapedza kuteera mahomoni aya kuita achiita sei nai, achiwedzera achikwira mubhodhi mako imomo, paunosvika kuday 12, day 13, day 14 panoita time yeovulation, bhodhi yake munhukadzi ndo painonyatsonzwa kuda bonde. Tikuzvibata kaizvi, tichingotarisa zviri kuitika mubhodhi yake, nyangwe temperature yake munhu inenge yati kwiri. Imi munotozvinzwa kuti mazuva aya pane temperature payakaita sei nai, payakati kwire, munhu ari kunyatsodziyawo zvino, handitika tabva paday. Saka kudhizainwa kwazvakaitwa zvinenge zviri zvekuti munhu uyu ndonguva yaanokwanisa kubata mimba, handiti ndizvozoka. Saka nguva munhu yaunokwanisa kubata mimba pa28 days dzawinadzo dzemenstrual cycle, dzereproductive cycle, anokwanisa kuita mazuva 3 kana kuti 4, handiti ndizvozoka. Saka mazuva iwawo bhodhi yako ndo pairi kunyatsonzwa kuda chibonde, zviri supported by your hormones. Toti munhu haana kubata pamwiri, mahomoni aye anobva achitotanga kuita sei nai, kudzika, akutoprepare kuti uterus lining ichibreka down, tichipinda futi kucycle yechinai, yekutanga kuteera. Handiti ndizvozoka. Zvinobva zvareva kuti ende pakudzika kunenge kuchiita mahomoni ikoko, kukwira kwanenge achiita nekudzika, zvinoita kuti umwe munhu dzimwe nguva anoita mood swings, anoita sei zvinenge zvichitomutoendesa kure nekuda bonde. Handiti ndizvozoka. Rimwe zuva anenge atori kana kuti paday 26 pekuti atopa premenstrual tension, pekuti akutotarisira kuti cycle itange, saka day iroro pamwe zvebonde hazvisi kutomboita sei nai, bhodhi yake yakutotanga kumushungurudza. Handitika ndo munhu zvaatongori munhu wechidzimai, ndo cycle yake. Munhu wechirume manje Mwari vomusika akasikwa nemutoo unoita sei nai, unoshamisa, obva achiti munhu anenge aine varume paakatogara izvezvi, semen yake inenge ichingoproducwa every second. Handiti ndizvozoka. Semen iri kuproducwa paakatongogara ipapo, handitika ichiproducwa kudaro. Vakatodhizainwa vaine, tongoti regai nditaure nchingoti tiri tese tiri makapo munhu, vane mabhora avo arinenge achizara. Handiti ndizvozoka. Muri kuzara kudaro, vanoongorora vanoti between 48 to 72 hours munhu anenge achida kuti aite sei, aempty. Handiti ndizvozoka. Tingotaura on average, vanhu vakasiyana. Saka tine vanhu 2 vapinzwa mumarriage naMwari. Umwe ane need yekuti after 48 hours to 72 hours ari kuda kuti zviite sei nai, zviemptike, sekutongoti inid, because ndokudhizainwa kwakaita sei nai, kwakaitwa. Ende kune umwe munhu munoziva tikakwira bhazi tichienda kuBulawayo, umwe anokwanisa kudenzera risesi muNotoni, umwe oda risesi muChegutu, umwe anogona kubva kunoku kusvika kuBulawayo kana kuVic Falls asina risesi. Ndokusiyana kwevanhu. Handitika. Saka umwe haade hake kumirira 48 hours kana 72 hours dzekuti zvizare, hasi kuda hake kaizvozvo. Ari kungoda kuti paNotoni, paChegutu, pakadonga. Saka Mwari vazviita maune, muri kuzvionaka kuti tine vanhu 2, umwe ndewe 48 hours to 72 hours, umwe ndewe 3 days out of 28. 3 days out of 28 days ndo body yake painonzwa kuda bonde. Mamwe madays esaya pamwe tinenge tichitongoita community service, because body yacho haipo paizvozvo. Apa kutongotaura pafeya pabhodhi yake munhu. Tochisanganisira kuti vana ava vaviri ava vakawirirana kuti iyo hatisati takuda kuita zvemwana, kana kuti vana vataita tombospace tombodai, umwe akutora mapiritsi efamily planning. Handiti ndizvozvoka. Mapiritsi aya efamily planning mamwe acho anobva atodzikisa libido yemunhu zvakanyanya zvakadaro, zvekuti 3 days dziya 0 akuchina, 3 days dziya akuchina. Saka akungongenga ari paii. Handiti ndizvozvoka. But ari kugara nemunhu weChegutu kadoma, no, handiti ndizvozvoka. Saka vanhu 2 ava
chinoda manje kuti chizoitika, because umwe ndewe 3 days out of 28, umwe ndewe every 3 days. Mwari vovati vanhu ivava garai mese, mufare mumba menyu. Handisika zvakuchitsvaga. Saka inini ndiri we 3 days out of 28 ndakatobvuma kupinda mumba nemunhu we-every 3 days. Handiti ndizvozoka indakatotaiwa chigemu chacho ndinochigona che-every 3 days ndinochigona, but inini bhodhi yangu iri pa 3 out of 28. Zvazvakutsvaga manje zvakuchitsvaga kuti uyu we-3 days every 3 days anofanira kuti atope apo affection. Ndo panonzi madzimai anoda kudiwa. Handiti ndizvozoka chinoita kuti nyangwe ndiri paday 26 kana kuti day 27 kana kuti day before period yangu ichitanga mangwana ndigone kungopa bonde zvakasununguka, ndepe kuti ndinenge ndichinyatsoreceiva affection, rudo, kudiwa kuya kunoita kuti ndisaremerwe, ndisaite semusungu ari kungoita 320 hours of community service. Handiti ndizvozoka kana ndichiwanyatsoreceiva kudiwa nemudirwo wandinoda, hazvindiomeri kuti kana ndiri paday 26 ndinogona kuisa munhu kusvika kusilingi, nekuti ndiri kudiwa zvandinoda. Tiri kuzvibataka. Saka zvakuchitsvaga kuti every 3 days achiziva kuti uyu mudziyo wandinawo mudiki. Handiti kawika vheso iya yakataurwa kai inoda kutoperwa apo nekudiwa. Saka zvochisangana kuti mumba macho tine maconflicts atisina kuresolve, hatina good communication. Inini ndiri pama-family planning tablets andiredusa libido, and hausi kundida futi zvinonyatsosvika pamwoyo pangu. Aiwa anoita mangange, zvinhu zvacho hazvifambi. Handisi ndizvozoka mumba macho hamutozofambi zvakanaka. Unoona vamwe vanhu pataiti madzimai vamwe vanogona kunge vaine central locking system, hati munoziva kuti ukangodai karimoti kemota kaike madhoo ese anobva akiya. Saka unogona kungoti wangopuresa kanhu 1 ikako zvese zvinobva zvakiya. Kozi kwatori kwacho agara ari paday 26 pasiri kutombodai zvamuri kudari izvozvozvo, but imimi mutoriwo paday 3 maturi papiki, mutori papiki. Ende zvinonzi dzimwe nguva zvinonyorwa mumaresearch izvi kuti mental images, varume anogona kuita mental images ebonde kana ka 30 pazuva. Handitika, but kwandiri ndine nditori kana pa0, but Mwari vati vanhu 2 ava garaita sei nai, garai mese. Saka zvinoda kuti tigadzisane mudzimba dzedu nekuziva. Handiti ndizvozoka zvichireva kuti inini sababa ndine rupande rwakakurisisa rwandinofanirwa kuplaya kuti umwe wangu agone kumita need, nyangwe iri need number 1, kuti uya aimite zvakanaka zvisina kumbunyikidzana, zvisina kungoti mumwe ari kungoita duty, zvisina kungoti mumwe ari kungoti chiita imupedze. Zvakungoda kuti ndiite sei nai, inini ndiite unani hwangu hwekuti umwe uyu tinge tichifambirana pamwe chete. Game yacho inofadza kana tichifambirana pachinai pamwe chete. Ende unobva ona kuti dambudziko irori rekuti nidhi iyo iyi inotipinza muzvakawanda. Kusamitwa kwenidhi number 1 iyi kunogona kutipinza mumachinai mumatambudziko akawanda. Endiko kusamitwa kwenidhi number 1 yana mai kunotipinza matambudziko akawanda. Nhasi toda kuti titaure pamusoro pekuti tikangoverenga kuna Exodus 20, titaverenga Exodus 20 vhesi ya 14. Ndo yatiri kuda kuti titaure nezvayo. Musoro wacho nyaya yacho inogona kuti gozhembijana seMwari vari mubatsiri wedu vanogona kutibatsira, handiti vanotibatsira rather. Tikaverenga Exodus 20 vhesi ya 14 panapa pabhaibheri pangu iri kunoti you shall not commit adultery. Handitika tarisa munhu ari panext pako ungoti usaita upombwe. Ndo topic yanhasi, ndo topic yanhasi yatiri kutaura nezvayo. Handitika pane vasina kusununguka kutaura panext, pandangoona vanhu vasina kufara. Sei musina kukwanisa kuzvitaura? Asi muri kutopomborawo kana kuti aiwa taurira munhu ari panext pako kuti usaita upombwe. Ndo topic yedu yanhasi. Mukada kuona kuti tikaverenga pana Numbers 25 munoona kuti ike zvino nyaya dzeupombwe idzi kusanyanyo dzitaura zvedu, but nyaya idzi dzakazara.
handiti ndizvozoka inyaya dzatikanganisa mukati medzimba dzedu. Ukaona pama-leading causes of divorce, nyangwe pama-statistics eZimbabwe chaiyo, ndichingogooglawo zvangu ndichiona kuti vanga vachiti handi mamuchiona kuti even article yakabuda ndofunga marimwe zuro yanchishowa ine increase about yanga irichi 150% increase yedivorce yakaitika 2023 na2024 padivorce rate dzemuno muZimbabwe, pachinzi about 90% yemadivorce cases ari muno munyika anokonzereswa nenyaya dzeinfidelity. Ende zvinenge zvichireva kuti pakati pedu, ende infidelity yacho hainei kuti munhu wekuchechi kana kuti hazi wekuchechi. Handiti ndizvozoka, hainei kuti ava ndipastor ndielder mudhikoni, hainei. Saka wotonyatsotoona kuti iri idambudziko riri pakati pedu rekuti hatigoni kurinyarara. Hatigoni kuti tingotaura nenyaya dzimwe dzese tisiri kutaura nyaya dzekuti munhu usaita upombwe. Kuzi vanhu kupomba vari kuita sei nayo. And Satan has made sin very easy. Handiti ndizvozoka zvekuda kwekuti tikaverenga pana numbers, tichaverenga panapa ndo patichangoshandira tiri panapa pana numbers 25 verse 1, tichaverenga verse 1 to 3. Panapa pari kutaura pachiti, now Israel remained in Acacia Grove, and the people began to commit harlotry with the women of Moab. They invited the people to their sacrifices of their gods, and the people ate and bowed down to their gods. So Israel was joined to Baal of Peor, and the anger of the Lord was aroused against Israel. Inyaya yatinotaura yatinoziva nguva zhinji handiti ndizvozoka yevana vaIsrael, because this was their last location pavakakemba before vacrossa Jordan River paShitimu. Unotoona kuti vaIsraeri before vacrossa Jordan River, chinhu chakaita kuti chakakurumbira pakati pavo waiva upombwe nevaMoabhu. Ende zvikanzi izvi zvakakonzeresa kuti kutsamwa kwaMwari kusimudzike, nekuda kwekuti vanhu ende kunamata kwavo vakabva vatotanga kunamata naBhaari. Kana munhu watopinda murodhi yeupombwe, nyangwe your spirituality will decline. Kana watopinda murodhi yeupombwe, kana kunamata kwenyu semhuri kunenge kwatodzikira. Inogona yakungosara ingoti nekuti tinouya kuchechi Saturday, but kuva pedyo naMwari chaiko chaiko munhu aneti ngatova kure naMwari, ende izvozvo zvinonyangadza Mwari. Zvikanzi panapa pavhesi 3 pari kunzi, and so Israel was joined to Baal of Peor, and the anger of the Lord was aroused against Israel. Chakatsamwisa Mwari ndechekuti vanhu ava vatopa borderline yekuti taakutoona kuti Jordan ndeiyo taakufanirwa kucrossa kupinda muKenani, ndipo pavakachitanga kunyatsobatwa neshavi reupombwe. Ndipo pavakachinyatsotanga kupomba zvekupomba zvavakanga vasati vamboita nyangwe vari Egypt, kupomba zvavakanga vasati vamboita nyangwe pavakanga vari Egypt, but vaapa vakuda kutokurosa, ndo pavazochitanga upombwe manje. Ike zvino tichiimba kuti ridzanyi tsuri Jesu unouyazve, ndo pauri kuona vanhu vari kuita upombwe umwe unoshamisa. Ike zvino patiri kutaura kuti chikukutsira chedenga chakuda kutsemura gore, ndo pauri kuona vanhu vari kuita upombwe hwemhando yese. Unoona dzimwe nyaya dzekunzi munhu anga achiti vari pagurupu rechechi, munhu ndo paari kuita mistake achitumira manudhu pagurupu rechechi. Apa anga achifunga kuti ari kuti pamwe ndipastor ivavo varura kutumira mudhikonesi. Muri kudzinzwa nyaya dzacho dziri kuitika mumaraini dzatiri kungoverenga every day. Ende chinhu izvi zvinhu zvinonyangadza Mwari, zvinhu zvinonyangadza, ende hachizi zvekuti yes guaranteed zvinonyangadza Mwari, asi kuti zvinouraya, zvinhu zvinopfukuta marriage zvakanyanya zvakadaro. Kana pataitaura tichitaura zvekuti nezuro takaverenga kuna Philippians paye tiri kutaura zvekuti do nothing out of selfish conceit. Anditika kana munhu ari kubatwa nemweya wekupomba, wabatwa nechindini chimwe chisingaiti, kuzi hausi kufunga kuti umwe wangu achanzwa sei, hausi kufunga kuti ko vana vangu vakazonzwa kuti mai vakanga vachitumira manudhu akazobuda pagurupu rechechi, vana vanonzwa sei. Munhu anenge abatwa nehuselfishness hwemhando wepamusoro,
wekuti uri kutadza. Ende munoona kuti nyaya yeupombwe iyi inobva yakanganisa society, nyangwe mamorals chaiwo ekuti vana ava vagokwanisa kuziva kurespecta marriage chaiwo. Vana vari mumba medu vanetenge vatone distorted view yemarriage nekuda kwezvatinenge tichiita. Ende munoona kuti munhu vanenge vasangana nekuti vapindana nechivichi, kana kuti mumba mapinda kuti whether ndimai kana ndibaba vaita infidelity, it creates deep emotional wounds. Munoziva ma-emotional wounds ekuti munhu anogona kusvika pakufa ari bruised, kuzi achafunga kuti but mukadzi uyu ndakamutadzirei kuti andinyadzise zvakadai, kana kuti murume uyu chii chandakamukanganisira chaicho chekuti anga abude mumba, kana kuti angadanana nemusikana webasa wandakatsvaga, kana kuti munhu aidze kufunga kuti kasi mai ava chii chandisina kuvaitira, nyangwe nemota ndakavatengera, nyangwe nechii ndaivaitira, kuti azondizvidza zverudzi urwu zvekuti anga atone mbiri yekuti anorara nagarden boy mumba mangu. Munozoiti creates deep emotional wounds. Izvozvo munhu ukambogara pasi uchiedza kufunga kuti izvi zvinhu zvandoda kupindana nazvo izvi ma-impact hazvinazvo kune umwe munhu wangu, and it breaks trust. And munoziva kuti when trust is broken, it's difficult to repay it. Zvinotora nguva kuti tizoumba trust iyoyo kana yanga yapwanyika. Zvinotaura kuti relationship yedu istraineke. Relationship inostraineka zvakanyanya zvakadaro zvekuti kunenge kwavamwe vakungoti takugarira vana vave kungoti zvinotingaita sei, zvinokuti tizodzikanwa kuti takazorambana, kana kuti zvinoti vanhu vekumusha kwangu pamwe vanenge vachingoti aiwagara kumurume wako iyeye, ana tete vanokwanisa kungoti handikupi kune munhu kusingadaro gara ikoko, but strain inenge yaitika murelationship iyi inenge yakanyanya. Zvinenge zvazvo kuti vanhu vakungogarisana. Ende munoziva kuti vana vanokwanisa kukura muenvironment yakadaro, zvinova devastating kwavari, zvinogona kutolida. Munoona kuti vana vedu vemazuva ano vari kuita zvinhu zvakawanda, kupinda mumutoriro, kupinda muchii zvavari kuita. Zvimwe zvacho tisu tinenge tichizvikonzeresa nemaenvironments atiri kuvakudzira mudzimba dzedu. Muri mekuti baba vatadza kurespecta marriage vow, kana kuti mai vatadza kurespecta the sanctity of the marriage vow, vakada kutanga kuita zvimwe izvozvo zvinokanganisa vana. Umwe munyori anotaura achiti when adultery walks in, everything worth having walks out. When adultery walks in, everything worth having walks out. Zvinogona kureva kuti inini sababa kana kuri kwekuti ndimai vandiitira chinhu ichi, everything chandandichivimba nacho chinobva chato marriage yacho pila mbiru dzemarriage ndopa dzinobva dzatoita crumble nekuda kweupombwe. Ende dzimwe nguva dzacho tine vanhu vanokwanisa kuti aiwa isusu munoziva upombwe hunoitwa munzira dzakasiyana. Kune vamwe vanogona kunge vakatogara panapa vasingaite upombwe hwekuti nekuti haana kurara nemunhu, but my emotional affairs ari rife pakati pevana vaMwari. My emotional affair ndiwa yekuti vanhu ava vane vasitori sexually intimate, but vanhu ava vane kaconnection nekakusuwana, nekakuudzana kuti ndakusuwa, nekakuita sei, kakuitirana kekuti vanenge vachimitana ma-emotional needs avo, but kurara vese vasina rari vese. Ende izvi ndo zvinhu zvinenge zvakatozara mukati mevanhu vazhinji, nekuti pamwe anoita emotional affair nabosi, kana anoita emotional affair nasekretary wake, kana anoita emotional affair neameno kwavanenge vachiita, nyangwe vachiita maprogramu ekuchechi yedelda nachechi klake vanogona kutoitirana emotional affair, pastor nachechi klake vanogona kuitirana chinai emotional affair pasina kuti vari kurara vese, but itori yekutoti vana utori upombwe. Emotional affair utori chinai, utori upombwe wekuti kana wakugona kuti unenge uchisendera mameseji umwe mudzimai, kana kuti unosendera mameseji munhu wawakadzidza naye kuchikoro, but mameseji acho unomadhilita. Haudi kuti averengwe nemurume wako kana kuti averengwe nemukadzi wako. Ende munonyorerana tumajoku tumwe turi kurudu, but tuchido kunakidza, twekuti kana kuti usangane nemunhu iyeye unonzwa kamwe ka excitement
kekuti ndiri kunosangana nemunhu iyeye ende kutaura nemunhu iyeye kunokupa kamwe kakufara kamuri mumwoyo so iyoyo inenge itori emotional affair, iyoyo hutori upombwe. Because just not even if you look at a woman lustfully, you've committed adultery. Andisi ndizo zoka. Saka nyangwe ndikange ndine umwe munhu izvo nyaya dzaitaurwa dzemabhesti dziya dzekuti unoda kuita bhesti umwe munhu wechirume kana kuti umwe munhu wechikadzi muchitaurirana tumasikireti twekuti tikazoda kutarisa kuti tionewo foni yenyu mhai hakuna kana pakatoiswa password kuti tisaverenge chati yaari kuita nabhosi wake. Unobva watoona kuti ende kune vanhu vanospecialize nemaemotional affair vakagara panapa varipo here? Variko vanospecialize nemaemotional affair asi vachikwanisa kusimudza maoko avo vachiti handisi mhombwe nekuti anenge achiti handina kurara nechinhai nemunhu iyeye, but pamberi paMwari iyi itori affair yamatoita upombwe. Handiti ndizvo zvoka. Ende kazhinji kana munhu achiita emotional affair haasisina time yekuconnecta nemudzimai wake kana nemurume wake. Because emotional affair inochiita kuti uchiva glued pafoni pako apa. Ndio pawakutaura nemunhu wako waunenge uchiita sei naye? Uchitaura naye. Nyangwe zviri kuitika mumba imomo, nyangwe zvikaita sei hausisina kana chinai. Hausisina kana basa nazvo. Hauchagoni kupa attention. Umwe wako nyangwe akatoti tiri kunzwa gumbo nyangwe ndiri kutoita sei iwe hausi unenge uchingopipwinyika uri pafoni pako. Kudoyeda kuona kuti mudhu iri mba muno maisi kutomboda kuti umwe munhu ange achipipwinyika ari pafoni. Asi munhu ava glued pafoni pake because ari kuwana satisfaction through that emotional affair. And pataitaura paipe munoziva pataitaura tichitaura zvecommunication tichiti palevels ecommunication mumba kana vanhu vari palevel 1 level 2 handiti ka pashallow talk nepa inonzi facts chete idzo munhu wese yearns for emotional connection. Kana usingaipiwe emotional connection nemunhu wako uchawana anokupa chete. Saka kana mumba medu tisingagoni kuti we have this deep connection, kune kwauchawana kwainokupa, kwaunoipiwa. Unogona kunge usiri kuitsvaga but ichakuwana because need yacho unayo. Handiti ndizvo unogona kunge usiri kutomboitsvaga, unogona kutobuda apaka utori elder vakasimbira vasiri kutombotsvaga izvozvo. But kunogona kutongoona umwe anenge achitonotesa kuti lunch box yenyu ndikudziisirei ndiise microwave, pandikuisa yangu lunch box ndikuisirei microwave. Ungodarika nepaofisi penyu achitorawo lunch box yenyu achiisa muchinai achinyesa kukitchen yepaofisi mumicrowave. Mangwana achiita sei naye achidzoka achidaro iwe hausi kuitsvaga connection iyi, hausi kutomboitsvaga. But kune ari kukwanisa kuita sei. Ende kune kwekuti nekuti kudzimba dzedu tine conflicts asiri resolved. Paidzi handiti musavidza zuva makaita sei naye makatsamwa kuti musapa Satani mukana. Ende Satani anenge akatodongorera kudai achinyatsoona kuti zvii zviri kuitika mbamo. Vanhu ava vari kupedza 2 weeks vasingataudzane. Umwe anopedza 2 weeks dzake aine central locking yake. Handiti ndizvo zvoka. Saka uyu Satani ari kungozvionawo wake. Anga achitofambawo zvake achienda kuMozambique uko kana kuMadagascar. Ungodongorerawo nepahwindo pepimba menyu kudaiwo. Asiri kuda kutombokutsvagai but ndimi atomutsvaga. Nekuti hamusi kumitana manidzi enyu. Umwewo paari kudzoka kubva kusaluni akachena akanyatsogadzirwa musoro umwe anoita kunge asingaoni. Handiti ndizvo zvoka. But pandichabudawo pakombi umwe achangoti mother ava vane musoro wakanakawo. Nyangwe zvataurwa nawindi wepakombi ka zvinogona kutondinyevenyita. Kuti kumba uko hanguna kana ari kutombotaura zvekuti ndine musoro wakanaka. Hapana ari kutomboappreciate chese chatinenge tichingotaura ndo 80% negative talk itaiti mudzimba mune 80% negative talk. Saka pandiri kuzongoenda handisi kutombotsvaga kuti dai ndaappreciatewa nawindi wepakombi. Handisi kuitsvaga izvozvozvo. But zvichangoitika nekuti Satani comes to steal, kill and destroy. Achangoonawo gepi riri apa kuti mai ava affection izero kumba kwavava. Chavanonida mai ava affection. Saka havasi kutsvaga affection kuna boss. But boss achangovaonawo kuti konhasi you look tired. What happened? Uyowo pamwe achangosvikawo pabreakdown moment. Hasoda kuchemera boss. But boss vangoti you look tired. Ototanga kuchema. Boss vomuti uya pachipfuva pangu.
haana kumbobuda mumba umu achitsvaga, handisi ndizvozvoka. But tacreata conducive environment yekuti titempte Satana, handisi ndizvozvoka. Nekuti hatina kumita namanidzi edu. Umwe haasi kumita manidzi eumwe, haasi kurespekta murume wake, achatozosanganawo nekutoti murume uya achasangana nemunhu anomupa respect inotomushamisa kuti kune vakadzi vanorespekta kudai. Saka mukaona kuti pazvinhu izvi anzi tisapa Satani mukana, tinogona kutaura kuti nyaya, kana tichiwerengedza nyaya dzeadultery, unotonyatsoona kuti adultery is a choice. Handisi ndizvozvoka. Upombwe ichoice. Hakuna mistake inosvika pakuti vanhu vagumanise malips avo. Haizi mistake iyoyo. Handisi ndizvozvoka. Hakuna mistake inosvika pakuti umwe munhu azoita nhumbu inozvara mwana. Haizi mistake iyoyo. Isarudzo. Handisi, adultery is a choice. However, mudzimba dzedu we create certain push factors. Handitika. We create push factors dzinogona kupusha munhu kuti angobuda panze. Nyangwe sarudzo iri yake, but inini samai ndinogona kunge nekuti ndikatsamwisa chinhu chidiki 2 weeks dzese nobonde nekuti ndakatsamwira kuti makapanya kapu yangu. Ndiri kucreata environment inopusha umwe wangu kunze. Ende vari kunze vacho vari ready. Ende Satani wacho ari ready. Hatisi kutombopa munhu kuti tiri kuti it's a choice, handitika. But inini mumba medu tikange tisingamite manidzi edu atakataura nezuro paipai, importance yemanidzi yekuti ziva manidzi omwe wako umazadzikise iwewe, because hakuna ane responsibility to meet your spouse needs. Ndiwe une responsibility yoyo. Kana manidzi akaleka kumitwa, ndatocreata mapush factors anogona kupusha umwe munhu kunze. Handisi ndizvozvoka. Ava vari kunzewo vanospecialize nemapull factors. Vari kunze vanospecialize nemapull factors. Inini ndinenge ndichipushawo kuti vaite senai vabude. Ende vari kunzewo vanospecializewo nekuita senai nekupula. Asi toti Mwari ngavandidzivise kuti ini ndipushe umwe wangu kuti apinde. Nyangwe iri choice yake, ultimate decision yemunhu kuti azoita upombwe ndeyake, handiti ndizvozvoka. We will not absolve kuti munhu aita decision yake iyoyo, because taigona kuti ngatigarisane pasi tigarisane tiite sei, handiti ndizvozvoka. But inini I should not create conducive environments dzekuti mudzimai wangu azotsvaga kuwana emotional connection with another man outside. I should not create an environment yekuti murume wangu azotsvaga bonde outside. Nyangwe decision iri yake, but inini ngandishayirwe mhosva panyaya yekuti umwe wangu ndini ndazomutuma, ndini ndazomupusha achibuda panze. Zvinenge zvakuti patachitaura nyaya yekuti endai unoita macustomer survey, inyaya yekuti kunzwisisa manidzi emumwe wako, ndiwe une sole responsibility to meet those needs, because these are not wants, they should be met. They should be met, and if you are not meeting them, you are creating conducive environment inoita kuti umwe munhu azobuda. Handisi ndizvozvoka. You should not create conducive environment inoita kuti muchato wedu uparare. Kana tiine maconflicts ngatimagadzirise. Kana tiine kutaurirana kusina kunaka ngatikuite senai, ngatikugadzirise. Nekuti munoziva kuti izvozvo zvokuti varume tavataura vachiti they are green creatures of sight, nekuti zvinhu izvi ari kugara achizvinyimwa kumba kwake. Handitika, anogara achizvinyimwa, anobva ati akazviona kunze uku zvakumuita zvakatsvukira. Munoziva kuti ukafamba mutauni pamafood court paipai une nzara, unonyatsonzwa kuti chicken ini iri kunhuhwirira zvisingaiti. Inokunhuhwirira chicken ini ya zvimwe zvekutika unotodza kuziva kuti ingoni ndinoziva kuti inhingirini ijunk food, but inokunhuhwirira kamwe ngekuita senai neumwe mutoo. Saka izvozvo nekuti ndikafamba panzapa ndiine nzara yekuti manidzi angu asi kumitwa, pane kamwe kakunhuhwirira kaizvinhu nyangwe zvakaora kanogona kuita sei, kanogona kuti pane vhesi yekuna Proverbs yatoda kuti titarise, Proverbs 27 verse 7 exactly 27 verse 7. Ndiverengerewo vhesi iyoyo. Muri kuzvibataka. Zvikanzi the full soul
kune munhu akaguta nyangwe akapiwa hani anotaiwa ndakaita sei nai ndakaguta anotoiona ichivava. But kune munhu ane nzara, even the bitter thing is what is sweet. Baba chaivo vanonyatsoziva kuti vasikana vekumaavhenues ava vanogona kunge vaine HIV, vanogona kunge amborara nevamwe vanhu 5 usiku humwe chete. But nzara inogona kumutuba kunyatsoona kuti apa achinyatsoziva kuti apa panogona kunge paine mukondombera apa. Muri kuona zviri kunzi a hungry soul, every bitter thing is sweet. Chaari kunyatsoziva kuti ichi chinovava anochiona chichiita senai chichitapira. Amai chaivo vari kunyatsoziva kuti aiwa ini handiite izvi, ndiri mai vakaroorwa, handitika handifanirwa kungotambira tumagifts kubva kune umwe murume, handitika nekuti ndiri mudzimai akaita senai akaroorwa. But pari kunzi every to a hungry soul, chiri bitter chine chasweet. Muri kuzvibata kaizva? Nekuti inini kumba kwacho ndiri kuwithhold the sweetness. Ini mai Mbiriri ndinobva ndakiya makumbo angu nekuti ndakatsamwa 1 month, handitika ndichiita izvozvo ndakugona kutoti umwe munhu paachaona nyangwe zvinovava zvaanoziva musoro make kuti izvi zvinovava izvi, anoona zvichiita senai zvichitapira. Mwari vatiitire nyasha kuti usawanirwa mhosva kuti spouse yako yakazoona zvinovava akaona kunge zvinotapira. Nekuti inini ndini ndamuita senai, ndini ndazvikonzeresa. But at the same time hatisi kubvisa responsibility yauinayo iwewe munhu, kuti tirimo mumba mutiri vaviri, kana tine zvatinazvo ngatigadzirisane. Handiti ndizvozvoka, zvatinazvo ngazvigadzirisane. Nekuda kwekuti Satani wacho anobva aita kuti upombwe hwacho hutapire. Ende kuupombwe kunodirwa shuga kanimi, zvekuti munhu anobva anyatsoona kuti uku kuri kutapira. Ende umwe anokwanisa kutopinda ameno kana kuti ka3 here pano anenge achitaura achiti hanzi mena haantazi, zvekuti nyangwe aine 70 years anoda kungoti angogona kungokanda shoko kukamwana kane 15 years, kungonzwa kungoti ndiri kudiwa kufila energetic. Ndizvo here ana baba? Hatida kuti ndimi muri kukanda shoko. But ndizvo zvitongori pakuti kana atongova nemunhu waaisa mumba akuda kumbokonkawo other territories, handitika. Saka akungova ikako ka excitement kanongogona kungoitika kamessage kachingopinda kubva kamusikana kane 16 years kamuyuthi kepachechi kanongokupa kamwe kakufadza kudaro. Ende Satani akatozvidesigna kudaro. But izvi zvinhu zvinonyangadza Mwari. Zvinhu izvi zvine consequences ane makuva pakati pedu. Ende zvinhu izvi zvinotishayisa denga. Ende unobva utoona kuti apa pashiti mapa Mwari hasha dzavo padzakasimudzwa akabva ati vanhu vese vakanga vachizvibatanidza kumhombwe dzevaMoabhu vese vakaurayiwa, kutaridza kutsamwa kwaMwari. Because God intends marriage to be monogamous marriage. God intends marriage. Paanotaura kuna Malakai kuti Mwari angasina mumwe mweya here, mbavhu dzanga dzapera here, aikwanisa kungoti mbavhu dzako Adhamu rega tiburitse 3 ndikuitire vakadzi 3, mweya wekufema anga ainawo, aikwanisa ngodaro. But he chose kuti Adhamu ndiri kugadzira munhu 1 because I want to create rudzi rutsvene. Saka kana tichiita zvatinenge tichiita, inini mai ndichienda ndichinorara nevamwe vanhu vandinorara navo kubasa uko kuti ndiwane promotion, zvinonyangadza Mwari. Kana inini baba ndichiita zvandiri kuita izvi zvekuti ndingofadza nyama yangu ndingonorara nekamusikana kekuUsaite, zvinonyangadza Mwari. Ene Mwari vatiitire nyasha, Mwari vatigonese kuti Mwari ndipeiwo simba, kozi chitema cheupombwe chinotapira. Handiti ndizvozvoka, chine kaexcitement, chine kazvinoita. Asi Mwari vari kutsvaga rudzi rutsvene mukati medzimba dzedu. Tiri kutaura kuti we want to have Christian homes, tisava nedzimba dzinonyangadza Mwari, nekuti kune vamwe vanhu vari kuita upombwe. Tisava nedzimba dzekuti Mwari vanofinyama. Ende pamwe pacho tinenge tisitorina hanya. Munoona kuti munhu anenge achitobva kuupombwe Friday zuva rodoka, but Saturday anouya achiita maannouncement kana kuti Saturday ndiye korista, asina kana nyadzi. Ende izvozvo zvinonyangadza Mwari. Mwari vatiitire nyasha
titendeuke. Kana paine vane ma-emotional affairs pakati pedu, Mwari vatitire nyasha dzekuti tigone kumabloka kubva ndamabvisa kudai. Zvikanzi naRomans 7 Paul anotaura achiti zvakanaka zvandinoda kuita zvizirizo zvandinoita senei zvandinoita, asi zvakaipa zviri mandiri ndo zvandinoona ndakungoita. Ndinonyatsotoziva kuti uyu secretary haziriye mai makanaka, asi ndinongoona ndinonyatsotoziva kuti boss havazirivo baba makanaka, asi ndinongoona ndakungonanavira kwavari. But Mwari Mwari ngaatendwe nekuda kwaKristu Jesu. Mwari vanotipa simba, musanyengerwa, handiti ndizvo zvoka, because the devil comes to steal, kill and destroy. Upombwe comes to steal your joy in your marriage, handiti ndizvo zvoka, to kill and to destroy your marriage. Makumbo auri kutapirirwa nawaya, uchiona makumbo emuyuthi achikutapirira, they are there to kill and to destroy your marriage. Handiti ndizvo zvoka. Kune vanhu vanofamba vaine macleavage panze, macleavage iwo vari kukutapirira iwawo, they are there to steal, kill and destroy. Tikaverenga vhesi redu rekupedzisira repana Galatians chapter 5 ndo patakutoverenga tichipedzisa panapa, unotoona kuti panapa 19 inoti, now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication. Adultery ndo iri kutotangwa pamabasa enyama, handiti ndizvo zvoka, upombwe, ende ndo utori life pakati pedu. But Mwari vanobva vati panapa, Paul vanobva vati pana verse 22, but the fruit of the spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness. Ndiri kunyanyoda paverse 23 pana gentleness and self-control. Self-control is a fruit of the spirit. Chinogona kuti ndizvidzore inini kunyangwe manidzi angu asingamitwe, i-self-control inobva kuna Mwari. Chinogona kuti ndizvidzore because haizi excuse yekuti ndiite upombwe nekuti baba havasi kundida madiro andinoita, handiti ndizvo zvoka. Haizi excuse yekuti ndinoita upombwe nekuti mai ava havasi kundipa bonde. Chinogona kuti tizvidzore ndiMwari mweya mutsvene. Self-control is a fruit of the spirit. Ini tiri tega hatigoni, nekuti zvinhu zvacho zvinenge zvichitonakidza. Tiri tega hatigoni, tinoda nyasha dzaMwari. Ndo vanotipa simba rekuzvicontrola, simba rekuti ndikontrolewo Mwari. All other ground is sinking sand. Kana Mwari mukasatondibata nesimba, uku kwandiri kuenda kunonyudza uku. Kana mukasatondibata nesimba Mwari, pfungwa dzandinadzo dzinomhanya dzichiedza kufunga. Munoona kuti kune vamwe vanhu vaitaura, vanga pastor vamwe vakanga vaenda kucamp meeting. Vari kucamp meeting ikoko, pastor vakati rega ndiende kunorara kutendi. Kutendi kwavo kwanguri padhuze nevanhu vanga vachibika. Vanhu vai vakanga vachibika vari kutaura, havasi kuziva kuti pastor vacho guest speaker vai vakanga vari mutendi. Vai vakataura vakati, maoko apastor maamuchaona, chimboafunga maoko iwawo achikubata zamu. Fungai vanhu vari pacamp meeting, muparidza ari kuparidza, umwe munhu pfungwa dzake kwadziri kuenda. Ndo pandiri kuda kutaura kuti kana tisina Mwari mweya mutsvene hatigoni kuzvicontrola. Mwari mweya mutsvene ndo unogona kuti tizvicontrole, kuti kana tichiona sabhasi kusuperitendent achiimbisa kumberi uku, ini sababa handisi kufanira kuona zvimwe zvinhu, ndiri kufanira kuona kuita sei nhai kuimbisa. Mwari mweya mutsvene ndo unogona kundicontrola kuti kana ndichiona maid mumba umu ndiri kuona kuti mubatsiri ari kuuya kuzotibatsira basa, kunyangwe ari yelobhoni kudarika mudzimai wangu, Mwari mweya mutsvene ndo unogona kuti ndiite senai kundicontrola. Varipo here vari kuti Mwari tipewo chipo chemweya mutsvene chinotibatsira kuti tive neself control, tizvidzore panyaya dzeupombwe. Kana paine vakadaro ngatisimukei tive nenguva yekunamata. Vari kukumbira chipo chemweya mutsvene chinotigonesa kuti tizvidzore panyaya iyi, nekuti nyaya iyi ine makuva pasi. Ngatinamatei. Kuna Baba vari kudenga, mbiri nerukudzo tinopa kwamuri nekuti zvakafanira imi. Tinoda kungokutendai Mwari nekuti muri Mwari vane nyasha. Tinoda kuuya pamberi penyu Mwari tichikumbira kuregererwa nemi. Varipo pakati pedu vakakutadzirai panyaya yezveupombwe izvi. Tinongokumbira kuti Mwari tiregerereiwo.
varipo vari pakati pedu vane dzimba dzato pedyo nekuparara. Tinokumbira Mwari kuti tichingoti tiregerereiwo pakutadzirai kwatakaita. Tinonamatira kuti tipeiwo simba rekuregererana mukati medzimba dzedu pakukanganisirana kwatakaita panyaya idzi. Zvikuru sei tinoda kunamatira chipo chemweya mutsvene kuti chigare mukati mehana dzedu, chigotibatsira kuti tive tiine self control, kuzvidzora achizi chinhu chinowanikwa pakati pedu. Miri yedu nekuda kwekuti we are carnal and our minds dzinokwanisa kuenda. Tinongokumbira Mwari kuti mitidzorei. Tiripo pano takakutadzirai even mukati mepfungwa dzedu, mukati mezvatinenge tichiona nezvatinenge tichitaura nevamwe. Varipo vamwe vane ma-emotional affairs. Mwari tinoda kunamata kuti nyangwe nezita raJesu ngaaganurwe. Tinoda kutenda kuti nyangwe vatoo munzira yekupinda muupombwe, Mwari vadzorei nekuda kwenyasha dzenyu. Varipo pano pamwe vatori ma-extramarital affairs, Mwari magarinurei nekuda kwezita raJesu. Tiri tega hatizvikwanisi, kunyangwe pfungwa dzedu dzichitiudza kuti izvi zvakashata, asi tiri tega simba racho hatina. Tinokumbira simba rinobva kwamuri. Tibatsirei kuti murape dzimba dzedu, agova matenga madiki, zita renyu rigokudzwa nekuti zvakafanira imi. Tanamata zvose muzita raJesu tenzi Kristu wedu, amen. Mwari vatiitire zvakanaka. Nafamba kure kumbusha tenzi ndotoka, ndakaita zvakaipa tenzi ndotoka, ndotoka kumbusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, ndarasa makore mamwe tenzi ndotoka, ndopinduka nemasozi tenzi ndotoka, ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, tenzi ndaneta kutadza tenzi ndotoka, rudo rwenyu ndosimbira tenzi ndotoka, ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, rusimbiro rwangu rwega tenzi ndotoka, kuti Jesu wandifira tenzi ndotoka, ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, ndashaya ropa renyenye tenzi ndotoka, mundisambidze ndichene tenzi ndotoka, ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka, ndotoka kumusha zvekusafamba, tambanudzai maoko tenzi ndotoka.